Vidari tinokuchingamidza izvekare kune chimwe chirongwa pano pachakafukidza dzimba matenga tadzoka zvekare nemamwe mamessages regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamera sekudaiso hanzi makadii zvenyu mukomanashi ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavika chitupa changu yangu nyaya mukoma yakamira sekudaiso inini ndiri mudzimai ane makore 31 ekuberekwa ndinogarawo muchinoi so mukoma ndakaenda ikoko nekuda kwebasa nekuti inini ndiri security guard pane imwe supermarket handina hangu murume ndiri single mom ndine mwana wangu one chakaitika kuti ndinge ndichizova single mom ndakatorerwa murume saka munongozivawo kuti kana wava nemwana unenge wotoshanda kuti mwana ange achidya mwana ange achienda kuchikoro saka ndipo pandakazotsvaka basa richigadi pane imwe kambani yemuHarare so kambani iyi itori kambani hombe ndakati ndasvika paya mukoma chinhu chekutanga chakaitika ndechekuti iwe wacho muchinda uyu akanditi achazondikwanisa achindiwanisawo mukana ndakati ndasvika paya ndokubva andipinza muofisi make munhu ndakabva ndaona kuti ainge otopuruzira blambe yake akabva anditi ndinge ndichiuya apo paainge agere saka ndakasvika paya ndikabva ndabvunza kuti ainge achida kuti ndinge ndichiita sei akabva ati unongoziva kamasystem acho kuti kana uchida basa unotombopfuura nepano apa ainge achinongedzera blambe yake iyo yandaiona kuti yainge yakatomira mubhurugwa muya mukoma ndakabva ndatoona kuti nedesperation yangu uyo wainge utoriwo mukana mukoma ndakabva ndanzi ndinge ndichikurura bhurugwa rangu ndakangoti ndakurura bhurugwa munhu ndokubva atosimudzira sketi yangu akabva atanga kutondikwira paya akandikotamisa akaita zvekundibatisa cheya mukoma ndakazoti ndapedza kukwirwamo muofisi muya ndokubva ndazonzi ndinge ndichifilafila mapepa ndokubva ndazoendeswa kutraining pandakapedza kutraining muHarare mainge musina majuti inini ndakangoramba ndichingokwirwa ndichinzi kukwirwa kwandainge ndichiitwa navo baba ava ivo vainge vachanditsvakira majuti mukoma juti rakabva razonzi rainge rabuda juti iri rakabudira kuchinhoi kuno ndakasara ndisina kana option than kuti ndinge ndichienda kubasa nekuti basa ndainge ndichirida ndaida hangu kuti juti ringe richibudira muno muHarare but baba vaye vakabva vati handikuvimbisi zvaizvezvi kuti majuti anokwanisa kubuda muHarare mukoma ndakabva ndazoenda kuya kuchinhoi ndisina kana choice zvachose ndakati ndichisvika muchinhoi muno ndakabva ndatanga kushanda day shift so ndaiti ndikashanda day shift ndobva ndazoenda hangu kumba panovharwa supermarket iyi zvekuma 8 saka ndaishanda 5 days per week vaishanda night vaya vainge vachishandawo 4 days per week saka supervisor wedu akazotanga kundiitira mafavors zviya zvekutoratidza kuti munhu uyu ari kutoda nezvangu dzimwe nguva aiti palunch paya aiti kana akabuda aibva azouya akandibatira tukunonaka mafresh chips kana kungoti aingo nonditengera pizza or anything but ainyatsokushaya mukana wekuti ange achindikudza because iye aitaka kundinyara so saka supervisor wangu akazogadzira register rekuti pamajuties edu munhu wese anofanira kushanda 4 days per week taiti 2 days tinenge tiri pa day 2 days then tinenge tiri pa night apa inini night ndainge ndisingamboifariri zvachose because ndaitwa paya pandinenge ndadzokera kumba ndaibva ndazowanawo mukana wekuti ndinge ndichizombokwirisa so that mari dzangu dzinge dzichizobatana but ndaisakwirisa zviya zvekunopinda murodhi ndichitotengesa muviri wangu ndaingovawo nemaboyfriends angu maviri ende vainge vasingatozvizivi apa ndainge ndakaudza vanhu kuti pamba pangu handidi munhu saka ndaitiwo nhasi anenge ada nezvangu taibva taenda kunorara is either kumba kwake kana kuti kulodge apa ndaiitirawo kuti mwedzi paunozopera kana ndikagwejawo uyu then zvinhu zvinobva zvaita bo saka uku kubasa uku pakwakagadzirwa a new register zvainge zvoitika ndezvekudai pa night shift tainge tichishanda takasangana vakadzi nevarume taiwanzo kunzi 3 girls
and three boys kwozoita ma supervisor vaifamba vachitenderera vachiona kuti tiri kushanda sei. Saka supervisor aiwanzo kundiita pa position yekuti ndinenge ndiri ndoga ndainge ndava kushandira kuma kamera uko ndichiona ona ndichitarira tarira. Saka supervisor ainge asiri munhu mukuru zvakanyanya, ainge ari kuma 38 ikoko. Akazotanga kundipfimba achindiudzawo kuti ainge andida. Mukoma ndakabva ndazosvika pakudanana na supervisor zvekusvika pakupengesana zvekuti ndainge ndava kutoona future ndavawo mumba mangu. Apa ndainge ndonyatsokumuvhurira gumbo mukoma aiti paya paanenge auya kuma patrols aibva auya kukamba kaya kema kamera then itova tatomboita bonde ndaingodzigisa trouser paya then chinhu chobva chato rowa ndainyatsokumuvhurira gumbo achindiita yose yaanoda ndichiti tiri pamwe chete. But mukudanana kwatainge tichiita ainge asingadi kuenda neni kuhama dzake. Each and every month aibuda achiti ari kuenda kumusha kwavo. So mukoma aingoti ndikunoenda ndikunoona amai vangu but ndaitikana ndikamuti ndiri kukumbirawo kuti unge uchienda neni but aibva aramba. Inini ndaizongobvumawo kuti regedzai munhu ange achienda nekuti aitondibatsirawo nemari pandinenge ndakaomerwa. Ndakasvika pakuramba zvikomba zvangu zviya. Saka zvakazoitika kuti ndinge ndichiziva kuti munhu uyu ane mukadzi ndezvekudai. Ndainge ndava mune imwe stage murudo nemurume uyu zvekuti ndainge ndava kuda kupinda muwanano naye iye achitondivimbisa zvekundirora. Saka ndakabva ndamubira simukadzi rimwe rake. Munongotiziva vanhukadzi kuti tine shanje sei. Ndichida kuona kuti haana zvimwe zvaainge achiita here ndisingazivi nekuti ndainge ndisingade kurwadziswa. Saka ndakabva ndazodiscover kuti murume uyu ainge atori nemukadzi nemwana mucheche. Apa munhu ainge achihura. Mukoma ndakati pandakabata zvose izvi ndakabatikana kuti munhu ainge achindiita yose yaanoda achitoziva kuti ane mukadzi kumba. Ndakabva ndaenda kumusha kwaamai vangu kwaiva nambuya vangu avo vandaitemba navo nekuti pandakarambana nemurume wangu ambuya vangu ava vakatonditi ndikuda kumuroya uyu kuti asawana basa. Izvezvi nanhasi ringori rombe kana mari yekutumira mwana sweet haana kwana kwaanoiwana because akaroiwa nagogo amai vaamai vangu. Saka ndakakumbira off ndichienda kuna ambuya ndichida kunoroya mukadzi wa supervisor wangu. Saka pandakasvika kumusha kwedu ndakabva ndaudza gogo kuti pane murume wandainge ndichidanana naye but akandinyepera. Saka ambuya vangu vakabva vanditi tinoda kuroya kuti ange achirwara zvekuti achaburitsa mari inoenderana nepfuma yedu achienda kuma doctors. Mbuya vangu vakabva vanditi kana uchiziva zita remukadzi wacho ndiudze. Saka inini zita remukadzi wemurume uyu ndainge ndakariona pa Eco Cash. Ndakabva ndazoudza gogo zita racho ndakabva ndazotsoka hangu kubasa. Mbuya vangu vakabva vangonditi vachamuendera manheru. Ambuya vangu vakazoroya mukadzi uya kusvika ava kungogara achingobleeda. Murume ainge ava kusaenda kumba kune mukadzi wake ndini ndainge ndava kugara naye kuno kuchinoi. So mukoma upenyu hwakafamba inini nemurume tigere tose asi mwana hatina. Dambudziko manje rakazotanga kuitika nau nderekuti ndakambobatira pamuviri. Zvino zvakazotanga kuitika ndezvekuti murume akazongotanga kungochemera mwana. Ndikamhanya ndikadzokera kumba kuna mama ndikati uko gogo zvinhu hazvisina kumira zvakanaka. Vakabva vandigadzira vakati chienda zvako unomuzvarira. But ndava kuita dambudziko rekuti ndinobata nhumbu kana ndikangobatira pamuviri inobva yangobva yega. Ndakadzokera zvekare kuna gogo ndichivaudzawo matambudziko angu andiri kusangana nawo. Ivo gogo vakabva vanditi ndini ndakaisa mhiko idzodzo pauri zvinova zviri zvinhu zvakandivhundutsa. Ndakabva ndati why gogo makaisa mhiko dzakadai pandiri kasi munoda kuti ndinge ndichirambwa here. Ivo gogo vakabva vanditi ndivo vakaisa mhiko idzo dzidzi pandiri vakabva vati mhiko idzi dzichazo expire kana mukadzi wemurume uyu wandiri kugara naye kana afa. Vakabva vanditi mukadzi uyu achafa mugore ra2026. Zvino mukoma kubva zvavakandiudza nyaya iyi ndakati ndichidzoka kuno kukuchinoi ndakati ndiri pa lunch. Saka ndinowanzo kuti kana ndiri pa lunch ndinobva ndamborara zvangu. Mukoma ndakati ndirere kudaro ndakabva ndaona gogo vachifamba vachiuya uko kwandainge ndiri. Mukoma gogo
vakabva vanditi iwewe kana uchida kuti unge uchibatira pamuviri pekuti nhombo iyoyo inozonozvarwa unofanira kutanga wadyisa murume wako nyama yemudzimai wake. Mukoma, ndo zvandakaudzwa nagogo ndiri kuhope. Ndakazoti ndichinopatika kudai ndakabva ndavaona gogo vangu bati ndakaona chimvuri chavo vakangobuda vachifamba vachibva muchirumu chiya chemakamera. Saka ndidzo mhiko dzacho idzi mukoma, ende ndava kutya kuti mhiko idzi kana ndikazodzizadzikisa zvimwe kuda ndinobva ndazojoiniswawo chikwata chavo gogo vangu ava chekuroya, ende kuti ndinge ndichiramba at the same time ivo gogo ndo vakabata upenyu hwangu. Ndo zvavakandiudza apo pandakaenda ndichinovakumbira kuti vandigadzirire mukadzi wemurume uyu wandiri kugara naye. Saka handichazivi kuti ndoita sei. At the same time my advice ndeyekuti dai vanhukadzi masiyana nemujolo, dai matanga madzidza vanhu vamunenge muchidanana navo munyatsokuona kuti vanhu ava vari single here sezvo vanenge vachikuudzai. Murume wose anototi ange achikunyepera kuti apinde newe murelationship sezvakaitikawo kwandiri. Inini ndiri pakuzvidemba, hausi upenyu hunonakidza hwekuti ndinototemba gogo vangu neuroyi hwavo kuti relationship yangu irambe yakamira. Ende rudo rwechokwadi ndo rwakangonaka runouya pasina kana kumanikidzira. Please post for me my own story. Iwo ndo confession yangu iyi. Zvose izvi kana kuri kuzonzi ndikazoroya one day ndichangu, kana kuri kuzonzi ndikazoitawo muroyi one day ndichangotiwo pandichazobvunzwa naMwari, ndinongotiwo zvose zvakatangira mumujolo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi chokwadi changu mukoma ndechekuti rudo haruutengwi nemari kana mushonga, nekuti unopedzisira wabata zvinhu zvausingazogoni kuzoramba. Zvakangooma hazvo vedu wee.